chauzawe na makuwa maraba samba wakaenda wakabaya wakaenda Sunrise tinokutendai usabatsire ziteka mangwana batsira vamwe zarinyangu aiwa batsira vamwe mangwana andika Sunrise yamira nesu isu maartist takati joina yaviga maraba ikoko aiwe ona wazona ka ndakuzokurowa aiwa wakunyanya smile taura mjana eka sese Sunrise atoimba nayo iri kubva yati not drugs andi musatore zvinodhaka vakomana musatore zvinodhaka vakomana Makadini Mr. Chazanga tinofara mama makadini ava ndo Mr. Chazanga veSunrise iri muno muZimbabwe aiwa vapindiraka pakuvigwa kwamarabha makangonzwa zvinhu zvichikonetsa vana veZimbabwe Sunrise kati aiwaka hatina maactors anotadza kuvigwa isusu tichiripo tichiri kurarama kudai tinokutendai zvikuru ndichiti nematambudziko kumhuri amukoma marabha mwari wakunyaradzei vapute misodzi muchime muine tariro isu veSunrise Funeral Home patakanzwa nekurasikirwa kwatakaitwa namukoma marabha takashungurudzika zvikuru tikanetseka so tanichingozwa mumasocial media kuti pane zvimwe zviri kunetsa mabviews and everything so takaona zvakafanira tikati ayo ndonguva yekuti tiratidzewo nyika kuti kune inonzi Sunrise Funeral Home inogona kuassista kukubatsirai kubva pabody removal body preparation, casketing, coffin, transportation kusvika kumusha even muno muloko muHarare tinoviga ndoti kuma artists ese kune anganenge asangana nedambudziko rakatafanana iroro uyai kuSunrise Funeral Home tinokugamuchira nemaoko maviri dzimwe nguva kana zvakaoma tiripo pakuti tikubatsirei tisvike kwese kwamune muchienda ndokutendai zvikuru mamwe mashoko ndeyekuti chii chatingati chiri outstanding kana kuti unique paSunrise Funeral Parlour kune mamwe mafuneral parlours ari mukati menyika ino yeZimbabwe. Alright, Sunrise Funeral Home inobata kubva mwana achizvarwa kusvika achishaika achikura hatina age limit kuSunrise Funeral Home. Tine motokari dzakanakisa samari ndofunga mukudziona maservices edu isusu akanakisa tinobva mukunyaradzana tokupai maservices emufundisi ekuti tinoparidza shoko tabva ipapo tinozoenderera mberi nekupa magroceries kana maya mazojoina Sunrise Funeral Home hatina kwatisingasvike muno munyika yedu yeZimbabwe tinosvika kwese saka makasununguka kuuya kuSunrise Funeral Home mozopuwa maservices kana muchinge marasikirwa nehama dzenyu. Vamwe vanhu vangada kuziva kuti zvinhu zvamaparidza maridzo yakanaka yeSunrise iro zita rekuti Sunrise rinoreva kuti kudii musati matipa maadresses nemafone numbers ekuti vanhu vangakuwana isei. Okay, kuSunrise Funeral Home tinoti you're done in the darkest hour as in kuti parinenge richivira paya kwadoka kwamuri kwatiri isusu ngakunge kuine chiedza pakuti akukupai chiedza pamaservices zvakafanira panhamo yamukoma marabha vanga vari murima asi tauya nedhoni kuti kwaedza chikupai maservices kuti zvikuitire zvakanaka. tinotenda zvikuru. Pane zvamunofunga here kuti zvinoda kuwedzerwa takanangana nekushambadza basa rakanaka rinoitwa neSunrise Funeral Home? Okay, isu seSunrise Funeral Home tiri vanhu vanoda kushanda nevanhu. Moto yedu inotaura kuti helping families to honor the lives of those they love. Vadikani wavo vavanoda ndozvatinobatsira isu seSunrise Funeral Home. I think zvizhinji zvataurwa nemumwe wangu pazvishoma zvandingangotaura ndezvekuti makasununguka kuuya isusu macharges edu anobatsira kubva pane zvinhu zvese zvamunoda kuti tikuitirei. Tinoita maburials from executive burials kusvika paburial tichipa madecent burials. Hatina burial yatinoti ndeyepasi pasi, tinokupai burial muchiita decent burial kuhama yenyu maererano nezvamunazvo muhomwe menyu. Saka vanhu vakasunungukawo kuuya kuSunrise Funeral Home takasununguka tinotaurika navo. Kune vari head office manumbers angabatwa nemunhu wese kunyange ari kushurugwe asi achida kuzonge achiziswa kuti Sunrise iri pedyo newe mungavape manumbers here panguva ine? Okay. Yes, tokwanisa kuwapa manumbers. Tinobatika pa address yedu inoti number 35 Lobengura Harare tiri pa opposite post office pa Harare Hospital hapo muSouthampton. Anditika manamba yedu atinobatika nawo it's 0779 657 484 kana mawirwa nedambudziko 0718 477 444. Anditika or kana mnyida kuti bata pa land it's 242
62245 ndo landline yedu. So vakasununguka kuuya mukasvika paHarare Hospital ndo opposite post office pana pa 35 Lobengura ndo pane maoffices edu munopaona pakanzi Sunrest Funeral ndo patinopa maservices ipapo. Tinotenda isine mamedia houses ese ari panapa tinokutendawo nekupindira kwenyu musituation yefamily yekwaMaraba, celebrity yemuEpworth zvekare iri celebrity yenyika yeZimbabwe. Mazvita